Muri yeZimbabwe ndinonyowa tirari nchange chikuzivisa ima news updates ezvo zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana ngo chiri munyowa niri first time yako kusvika pano pa channel chandinokumbira nje kuti usubscribe wotena on the notification bell. Zvekare pano pa tirari 263. Kana uri munhu anorarama nezvemadhiri usazotenge ivory kana utenga nyanga yenzou. Ndozvandiri kuzama kutaura. Zvinosungikisa inotsvaga ngozi ipo pasina ngozi. Unotsvaga muroyi pasina muroyi but wazvisikira wega chimoto muziso. Nyanda inozvemuzwa ranasi inyaya yaGogo avo vane 67 years vanga vachigara muvillage imo munonzi mamarange kuGogo ndokwanga kuchigara Gogo ava. Gogo ava vakabatwa vachitengesa ivory. Enda hakusi kuteiwa kana kuisirwa nekuti mawitness ari kuti vaitengesa ivory. Pavaitengesa ivory dzavaitengesa pavakabatwa nemapurisa dzanga dziri 7 ende dzinodhura. Kurema kwaita ivory iyi zviri kunzi yairema makgs iwo anoita 32.2 kgs ndo dzairema ivory iyi. Gogo ava vapihwa 9 years mujeri apo iwo vane 67 years. Ndokumbotaura zvanofunga comment section pamusoro penyaya yaGogo ava. Vanga vakaiwana kupi ivory iyi? Ivo vari kungoti ndaingotengesawo. Dai vaifunga ndeyemombe but nyaya iyi iri tricky. Ndokumbotaura zvanofunga comment section pamusoro penyaya yaGogo ava.